Kwazwai kwazwai. Kwazwai changamire. Ndakumasango. Aiwa. Ndima muchimatikaidza. Muchembe, mutupo ndiani? Ndibeta. Beta. Tenda kusikwa. Hanzi kutenda kusangana nemi. Nesuwo tinotenda. Mune murume? Ndinaye. Asara kupi? Ah, wasara ikoko kumbare. Ko haana kuda kukuperekedzai? Ah, hauna. Abva asara. Eh. Chikonzero? Ah, ndatovataurira kuti ndiri kuda kuenda saka ndangozoona vanzvenga. Ah. Eh, vatonzvenga vaenda kumashamwari avo. Eh. Muri kutonorwa? Izvozvi eh, pandandiri panze ndandichiitwa kunge kachando kako. Kwamuna kana munin'ina? Munin'ina ndinawo. Ari kupi? Kumusha. Hanzvadzi. Kumusha. Oh, kumusha ndekupi? Kubhoera. Oh. Eh. Ah, no, zvakanaka. Eh, semunhu ari pakudzimbikana. Tangoti regai mumhanye sekuru vaone kuti dambudziko vakarigamuchire sei. Tine wanzoda kuti kana muchifamba matare akaita saiwaya, mufambewo newo mukama. Chokwadi. Ehe, asi ndizvozvo kuti semunhu ari pakudzimbikana ari kumusha azonzwa kuti mimi muri kurwadzikana zvakaita seka anogona kunonoka Haazombozvi. Kuti ndichaya next week imi denda richikura Ndichingorwadziwa. Handiti ka? Aiwa, pakanaka, regai tinzwe. Saka imi dumbu renyu rinorwadza here? Ah, rinorwadza macheto, rinoita kurwadza kwekukaka kudai, kuita kukaka zvese. Saka mukaribata kudai so, mukatokonya so, munokurwadza here? Ndikatokonya kudai, eh, rinorwadza mukati, rinoita senge rinorwadza kudai. Mukaritokonya? Eh. Zvakanaka. Makambopindawo here mukati mematai kana kuvafugame? Ah, ndandisati. Chembere, kana sekuru vati makambopindwa here mukati mematare kana kumapfugami, zvinoreva mapostori, handiti? Eh. Mhinduro yepano ihongu kana kwete. Hongu. Zvino zvadaro muchembere wee, makambonzwa here kuti mukati memusha wamakapinda une zudzo? Hongu. Makambozvinzwa here kuti zvamuri izvi nhasi zvakanokonzerwa mukati medzinza ramugere? Hongu. Zvino mubvunzo wangu ini muchembere wee ndewekuti ranhasi uno hombarume yekwenyu yakusiyai panzvimbo yekuti anga achinzwa matare, kuti matare ekwenyu ari kukudzudzai nhasi kuti zvinhu zvenyu zvinge zvichienda mberi muchipona kubva pamimba yamuinayo zuva ranhasi, iyo isiri mimba. Atadza sei kuuya ndimutsanangurire nekumurondedzera dare mamiriro arakaita mukati medzinza ramakapinda mbuya? Hongu, kwaita mhepo inosimuka kubva mukati memusha wamakaberekwa, asi kwaita ushereketwa hwemukati memusha wamuinawo mukati mekurarama kwamugere nako. Hongu. Nhasi uno muri wechingani kutekaidzwa madzudzo akadai mukati mekurarama? Ndiri wechi4, nekuti kune vatatu vakafa nazvo, kwozouya one wakazobuda kuenda kuSouth, asi uri wananewo. Zvino kana rachinge rakadai riri dare, idare remukati memusha wekwenyu, asi rimwe racho idare remukati memusha wekumusha kwamakawanikwa muri, uri dare remukati memusha. Aa, zvino kana manga muchitekaidza ratezvara muri mukati memusha, vanoda kuisa vangani makuva pasi? Hanzi zvino kana mamuchifambisa rira kwatezvara, atezvara zvinoreva baba, Eh. vava vachida kuti vauraye vanhu vanganiko mukati memusha. Ah, kune kwatokureva kuti vanenge vafo. Vane vava nasekuru. Zvino nhai muchembere wei, dambudziko haritangi nhasi kairi, rinotanga ri padiki nepadoko nepadoko nepadoko. Chinyi chakakutadzisai hama dzemurume wenyu kufamba nemi? Vakangofamba pakafa mwana, obva atonzwa kuti zvasarira kwavari, kwakutoti hatichadi kufamba, kwakutoti zvionere. Saka ranhasi nhasi mukaparara apa, imi mawanda kudai, mukanga maparara apa, mangwana richazonzi ngozi ndedzaani kwedzo? Ameno kuti vanenge vakuti ndedzani. Wangu shaa mufi mukuru. Maane nguva yakadini makadai? Rineri ragore rechifo. Ndinoti ndikambobatsirwa zvikapora, ndikadzokera kumusha munhu. Pane here pamunombobatsirwa zvekuti dumbu iri rinoserera? E, ndakambotobatsirwa kusvika rapera. Ndadzokera kumusha, pane mai vari mumusha imomo vane mashoko avanotaura, ndozotoonazve pasina vhiki rototangazve. Vanoti Izvezvizvi parakatotanga vakati, "Uchanyatsa kuona kuti ndiri muroyi wako usati wanyatsa kundiona." Vapomedzera kuti mombe dzako, mombe dzenyu dzepamushapo dzapinda mumunda mangu, idzo dzisina kupinda. Saka nikwabva vatoti dzapinda, saka uchanyatsa kundiona kuti ndakashata. Ndimai vana? Vamwene vadoko mumusha, mukadzi watezvara vadoko. Ndokutaurira mashoko ivayo? Eh. Vazvazoitika mumashure memazuva api? Ndakangozopedza nonga muvhiki 3 kwobva zvatotanga. Kubva takakura? Eh. Kusvika rikure kudai, vaitadza here kutsvaga vane kununura nekubatsira? Ndokuchizotouya kuno kutsvagawo kubatsirwa. Rakura kudai? Ah, rinoita haritani kukura, rakatotanga June. Ratanga mwedzi wechando, sekuru. Runokura pese pese? Eh. Asi uchiona kuti ii akomana, zvandandirika, dumbu rangu riri kukura, wakambobatsirwa here uchiona kuti dumbu rako riri kukura? Ndandichiti ndiri kubatsirwa, asi kuti zvazvichingoramba zvichingodi zvichingoenda. Dumbu richikura? Vaibatsirwa kuchivanhu kana kumapostora? Kumapostora. Unopona rini kudai, muzukuru? Uchapona, handizvo? Tinotenda. Nekuti chinhu chakagadzirwa nemishonga chinogadzirwa nemishonga. Tinotenda. Dumbu rako zvarakaita izvi richaserera. Hongu. Ndiri kuda kuti mudzimu yekwako neni tiise chirirambwe kuti ugone kupona. Hongu. Asi chiri kundinetsa ndechekuti haasi ega munhu ari kunditaura nezvake. Ndiri kuonawo rimwe hombarume riri mukati mezinza iroriye Hongu. richikuitirawo remaipe futi. Hongu. Nekuti uchitanga kupinda mukati mezinza iri, waida kusvipiwa uchinzi haudiwi mukati memusha upi. Uwoyo. Kusvikira handizivi kana ndichitaura remabhodoro. Handandizivi kana ndichitaura rekunyepa. Pamwe ndinobhodoka. Ah, ah, kusi kunyepa, ichokwadi. Pamwe ndinenge ndichibhodoka. Ah, ichokwadi. Waona masikati paya ndakondedzegwa shoko kunzi sekuru kune munhu ari kugomera. Oho. Ndakuti mira panze apa. Hongu. Wamira paya, ndangoti a alright, chidzokera. Hongu. Ndichazokurukura newe kana Robert achinge asvika. Hongu. Uyo ndo mabatiro angu edare. Hongu. Iwe muzukuru, ungapomera mhaka yose kune haranga iyo, asi haranga iyo ine vakaibereka kumusana kwaha. Hongu. Vajaira kupfuudza vapwere. Hongu. Ari mupenyu anofema. Vari waunoti baba ndinoti baba nditezvara. Zviri mukati medzinza iroro handizvo. Mune ushereketwa hwekuti vanasikana chaivo mukati medzinza iro havaroorwi. Mune ushereketwa hwekuti vanasikana vemukati memusha iwoyo vanogona kuparira semaparari enzira iyi. Ndangokuona zvangu masikati ndikati avo ngaapetuke zvakaadzokere uri panze apa ndizvo kupinda muno ndiko zvino asi ndati aiwa kana anzi abva nekuna Robert handichapanga naye kana achinge akuenda ndamumirira muzukuru sekuru ndikakutarisira vabereki vakakubereka handichavaoni mukati medzimba zvino Vakandibereka chaivo. Hanzi vabereki hanzi vakakubereka chaivo mai vako nababa vako muzukuru. Sekuru kana vati ndikakutarisira vabereki vakakubereka handichavaone mukati menyika ino. Kure akufa. Varipi? Vabereki vangu variko kumusha uko. Ah, vakafa. Eh, vakafa. Eh, vana baba vavo vakafa. Vakafa eh. Vakafa. Chokwadi. Havapo. Asi ndichinotarisa zvauri izvi chinotadzisa kuti chero nevakakubereka chaivo vafambe newe panhau dzakadai chinyi? Vakatombofamba vanga vachifamba neni asi kuti izvezvi chatadza kuti vafambe newe vachiuya pano nhasi chii? Vanga vanga baba vanga vaenda kubasa asi mai vanogara kumusha. Vanga vaenda kumushando. Zvino zvavanga vaenda kumushando nezvauri zvavanzwisisise. Ah, vanotombouya vachifamba neni ndo vandaimbofamba navo pandaipora pese saka izvi ndiri mumaoko memurume. Saka vatadza here kukumbira murume kuti ndambofamba nemwana? Vavaenda kubasa. Iye zvino nhasi vauya nani? Ndauya ndega. Nezvauri izvi wofamba woga mukati mematare eh? Remangwana achazova remangwana kuti upone hama dzisina kunzwa matare chinyi ah. Handirambi kupona kwako uchapona Idi kana ndapika mhiko dzako ndinopika zvechokwadi. Ndinopika zvechokwadi handirambi. Ndichazadzisa dare sezvariri. Ndichaita gwara rematare andakasumira kuti vanhu vachapona mukati meZimbabwe. Ndichakuponesa chizukuru. Asi ndiri kukahadzika. Kuti vanhu vakakushereketera iwe vanhu veukama uyezve uri kutambudzika sezvawaita izvi hapana kana anosimudza musoro kuti vakubatsirise pamatare asi zvinonzi vakuru vanoti muzivi wenzira yeparuvari ndiye mufambi wayo Dzimai foni. Ende uyezvo achakununura haungamuzivi pada ndini pada handisini asi uchanunurwa uchapona uchaitirwa remanake mangwana ugotaurira vapenyu kuti ndakaenda paya panoshoreka ndikazobatsirwa kusvika zvandiri. Nguva dzandakudeedza uri panze ndikakuti usapinda, mirira Robert asvike, ndiwo watakudeedza. Ndanga ndichiedza kutsanangurira chokwadi chekuti ndinofanira kuona ndichitanga matare iye aripo. Hongu. Ndaramba ndiri muno ndichipanda matare zvokwadi. Mambozoona homwe yangu kunzo? Ah, hatina. Mamboiona? Hatina. Ndandiri munhu zvangu. Ndichironda matara ndaa ndichironda. Pamusoro pevapenyu vanga vari muno. Mwanangu. Sekuru. Kana uchida kubatsirikana. Ndichakubatsira. Hongu. Zvakuenda newe kuti unoda kubatsirwa here? Ah, ndinoda kubatsirwa ndatambura sekuru. Unorara zvakanaka? Handirari zvakanaka zvine zvitondinetsa. Unofamba mushe? Handifambi zvakanaka handitogoni ndatonetseka kuti pandatodzakira apo chaipo kusvika pano ndatombozororera. Izvezvi murume wako akagara zvakare kuti mana mukadzi asvika nguva dzino dzaakubadwa. Ah, unotomwa doro unenge wati mudhakwa kare. Unodhakwa nedoro mumashure mezvinhu zvakadai. Hauchatotaridzi shura na. Mune vana vangani? Ndandine 6 wechi 6 wakafa wakazvimba kudai. Anga aine vatanhatu sekuru mm. Saka wechitanhatu wacho hanzi akafa akazvimba semazvi. Saka ndasarwa nevashanu. Mirai ndimbokubvunzei pakafa mwana wekutanga sezvo ava mainini vaitaura mashoko avaitaura kune here kwamakambofamba muchinzwa dare? Eh, kuriko kwataifamba maererano zve vange vauya netoki pamba ivo mainini vaya rakaguka gumbo voti vobva vanongedza mwana uya kuti ndiye warova toki rangu ndikati mwana uyu uri kutosvika kubva kumombe wanga waswera nevamwe kumombe kutosvika ivo vanga vatosvika netoki mwana uya kwakutizosvika ndikati kutosvika kwemuri kutoona achitobvira mombe hauna mboswera pano akati a ah. Simudzai nhumbi tinopakura dumbu renyama. Ndo mafiro akangoita amwe akangoda matumbu awo. Vamwe vanaani? Makafa amwene ake iye mukadzi wendinotaura kozouya amwene angu inini kozouya mwana wangu inini wandiri kutaura iye kozouya vamwe bamunini akazoenda kujoni akazvimba kutodai anga ari murume mukuru asi anga akazvimba kuzvimbawo kudai asi ari murume. Saka ipapa apa kana vakazvitarisa so woita semunhu ane mimba. Eh, kune kwese nekumusana kune kwakazvimba kwese. Vanogara kupi mainina? Kubhowera ndokwavari vemusha wacho wese kumbowera paarea pamwe pa. Ndokwavari? Eh. Zvekuti nhasi uno kana zvikanzi ndatsikira mukati mezinza ravo zvinodii? Ah, ndinozvitenda nekuti ii ndatambura and ndototya kana kuchanogara pamba ndichatanga ndakurapa muzukuru. Eh, tinotenda zvavakaita izvi mm. Vazhinji vanoparara nazvo ndinozvinzwa eh. ndinozviziva Chokwadi. Zvakaoma. Zvakaoma. Kana kugara kwauri kuita neni ndiye ndichinzwa kushungurudzikana. Chokwadi. Imo mudumbu musina mwana. Hongu. Asi iye zvapachaita chimiro semunhu ane chii? Ane nhumbu. Ane mimba. Waona mukadzi waona panze apa ane dumbu rakaita kunge rako. Mm. Asi ane mimba. Eh. Iwewe masikati anhasi vanhu vese vanga vachingwa kuti une mimba usina. Mm. Ndini andigona kuvaudza kuti ah, munhu uyu ana mimba. Utori nemimba wakatonaka nekuti hauzvimbi zvese izvi. Zvese zvine zvakazvimba izvi ndinofamba ndakati dhama makumbo. Zvese zvakazvimba kuuya kumusana. Kumeso uku kunomuka kwakadai kudai rembe kudai. Muri kuzviona here nguva dzandambomudeedza ndikati mira apa tasazviita muhuro mako hamusisina kuzvimba. Muhuro menyu mama makazvimba nguva dzandakunzi. Kuzvimba kuti tututu kudai zvekuti ndikadeedza vanhu vanoshamisika kuti ah eh. ko sekuru zvamama anga akazvimba huro yese yakafuta kudai. Eh chokwadi. Masikati eh. ukuzvinzwa kuti huro yako isina kuzvimba. Eh ndinotozvimba. Robert mukadzi uyu anga akazvimba huro yese kututa kudai huro iyi. Mm. Iyi. Pandakamudedza angu achimira panze apa ndandakomutarisa so ndikati ah alright tomirira Robert achiuya. Mm. Ah, urikuzviona here urikuzviona. Nguva yese kuti ndasina kuzvitarisa. Ndakutozozviona izvezvi kuti ah huro iye yanga yakazvimba iyi. Ndatoshamisika we. Aiwa. Handa kuti arapiwe. Ah, chokwadi. Ndichakurapa. Ah, ndatambura. Uyezvo marapiro andichaita. Mm. Ndichakudyisa mushonga. Mm. Asi ndichadzorerawo. Ah, ndinotenda. Munhu ari kuita zvinhu zvakadai. Ah, chokwadi. Zvichibvira ndichamuona. Eh. Kana Mwari nevadzimu vakatitendera mm. kuti ndizosangana naye. Eh. Ndichange ndichizomuona mm. ndotaura naye. Ndiko iri ndoripi. Eh. Vanhu vafa vakawanda nemutoo wakafanana eh. uri mukati mezinza rimwe chete eh. wakatadzei? Chavakatadza hapana. Ah, iwe unoziva here kuti mwiri wako une nyora wakambozviudzwa? Ndakatozviudzwa. Une nyora dziripo ipapa apa. Nyora idzodzo dzine gwara rekunogadzirisa uroyi mukati memusha. Hakusi kuti kugadzirisa, kugadzirisa vamwe. Nyora dziripo unoda handina kudaro. Oh. Unozotadza kupona kana kusangana nechimwe chinhu chakanaka. Uchatanga wabviswa nyora dziri pauri. Eh. Handizvo zvinoita kuti varambe vachikutivirira nguva dzose dzose Ichokwadi. vachingokubata. Ichokwadi. Asi nawe unoera chizve. Beta. Vana beta vari pasi apa muvhu havaoni here kushungurudzwa kwako? Ah, ndozviri kutondinetsawo kuti havandioniwo here. Ndatambudzwa. Asi iwewe kubva kare apa pako pava pasinganyarari muzukuru. Taurisa. Hongu. Mashoko pamuromo pako apa pava pasinganyarari. Pamuromo. Ndarorwa. Kondoreva rwaita sei? Oh, eho. Waidei? Ah, Inoreva uga unopona ukapopora. Eh, aiwa, handirambi ba. Inini pamuromo ndinapo pekumbati. Vaiuya votaura kuti itawo mabasa ei ari mumusha. Indopindura kuti handiti mabasa. Ari mabasa ei apa wakatotemerwa nyora dzemabasa iwayo. Eh, hanzi ekuroya. Eh, hanzi mabasa ekuroya. Indoti handidi mabasa ekuroya andisina kupuhwa nemubereki wangu. Kana mubereki wangu wazondipa mabasa iwayo ndokuti ndiite chii? Waitoudzwa pachena. Eh, vaitochinjana Nani? vana amwene vavo. Vaitochinjana kuti umwe ukauya wotaura umwe wouya wotaura. Vachiti Kuti pane ndapora papa umwe wouya woti saka wazo iwewe kupora kwaita uri kuramba wakashinga here kusada mabasa ari mumusha mawakaroorwa. Eh, indoti aa handingagashiri chendisina kupuwa nemubereki wangu. Kana mubereki wangu une chawakasirira kundipa uchandipa. Achingobvapo sanhasi sekuti wataura sanhasi mangwana ndototanga kutodi kutomuka ndakazvimba kana kumeso kana kutotanga gumbo zvakutotanga futi. Umwewo pane ndashandirwa ndikaporazve umwe wouyazve woti saka uri kutoshinga wakazombaashinga kuti handitodiwo zvimusha. Vaive vangani vaikuudza zvese izvi? Vakandiudza vatatu. Ani nani? Kunoti ndiana mai vese ava vana amwene varimo mumusha vatatu ava vakauya pamba pangu vachitaura vakasara mumusha. Kuna mazita avo avakabarwa nawo Tendai naEmilia naRudo ndo vainditaurira vanhu ivavo kuti ita sei, kuti dawo mabasa ari mumusha medu. Maibvunza here kuti mabasa ndeepiko naana mai? Ndaitovhunza zvitonzi ah, tinoitawo mumusha muno yekuroya ndiwo wega usina. Vari kuona? Variko kubhohera. Ava ndinovashandira ndivabhabhadza. Variko kubhohera. Chechi kwangu. Avo. Kuchechi kwangu. Pavatofa vamwene vavo vekutanga vakarohwa nemurume wavo ruoko vatonzi wauraya mai vangu. Mai vavo vavatuka kuti vamwene vavatuka kuti uchafa nemimba nekuti uri kuwirirana nemwana wako. Uchafa nemimba yemwana wako. Mbuya vanga vachembere vakafa dumbu richipenya vachingoti ndioneiwo dumbu rangu ndakapuwa mimba nemwana zvaitaurwa chiuyai mundione. Dzamara akafa ndokurohwa neshamu nemurume puranga kwakubva aguka ruoko kwakundorapiswa kumusha kwavo kwakuzoyawo ripisa murume kuti wakandipumha. Kubva ipapo murume wacho hauchatodi nawo hauchatodi kunzwa nezvazvo kuti ane zvaakazogadziriswawo kuti asasataura achi Kwewewe semuroora mumusha unozopiwa mhaka nei? Shavi ungapiwa shavi here uri muroora mumusha? Ah, inini Zviya zvamasevata zviya akaramba. Eh, inini tichava vaingoti sekuti ibasa riri mumusha. Vamwe varoora ndini ndega nditori kushinga kugara mumusha umu. Vamwe varoora vese varume vavo vari kunze uku havasi kutoda kuchauya kugara mumusha umu. Saka inini semunhu wanga ane mhuri ndakavaka pamba pangu, saka handina kwekuchati ndinoenda kana kuti Kutogumirwa kuti saka ndochidii mhuri ndaanayo mm, hapana ndakatovaka musha saka vakafunga kuti vakakurayira mwana mumwe chete uchatiza musha eh, vakafungira kuti uchatiedzera eh. zvavanoda eh, ndozvavakafungira No, mwana uyu wakazofa ini ndarwa ndatotanga kurwara. Mwana wakazotofa ini ndatotanga kurwara kare. Inini ndauya kuno kushandirwa. Mwana ndobva asara kwakubata mwana ini ndiri kuno. Kwakuchibata mwana kwabva ndanzwa kuti mwana wakudi wazvimba watotangawo kuzvimba kumeso dumbu richitozvimba kudai nemakumbo. Anga aine makore mangani? Pauro 2011 akafa gore rapera muna February. Wanga grade 4. Mukomana. Saka akaita nguva yakareba sei? Akaita 3 months umvafu. Amereswa chimwe chinhu kutereti kwedu. Apa achichaya ropa. Zuva nezuva waichaya chikafu chacho waichaya kuti zvauri kuchaya dumbu racho harisi kudzikira sei apa uchichaya zuva nezuva. Itai kuti swedere zvishoma kati idziva endai kune nzvimbo iyo nokuti handiyakwanise kusvika pavari ipapo togara ipapa unosvika nokuti bayira kudumbu ramai ndakuti ndivabvunze kuti zviri kudini Baya pakati. Ramba wakabaiwa. Ah, inini ka zvinhu zvakadai so munoziva kuti ndini ndakutambudzika nekuhwa ukacha mumwoyo mungu shuwa bvisai pakuti chikurura vanhu vachindiudza sei Iri ndoripedza iri rapera dombiruri pera kuzvava kuti zva runyara ndapedza ipapo ndiende handizi kuti ndichiita zvekuita sei vanogarwa panova nekuti vanofanira kugarirwa munova eh. vapedza mhuri mhuri dziri kufa nechinangwa chimwe chete kudai po chipiri tatu ina zvoitwa sei vana voraramira kupi wofarirepi nechikonzero chavo ichi hazvina kunaka hazvina kumbonaka zvose hazvina kumbonaka zvachose makufemereka zvaita madi unonzwa chii mutombo ah, ndiri kunzwa kunge kurerukirwa mbichana Eh. Ndichakubatsirai mbuya. Hongu. Ndiri kubatsirai handifunge kuti vanobatsirwa vachidzokera. Ndinomuti kuona. Vanhu nasekuru kukubatsirai kwandiri kuita Handifunge kuti munodzokera kumba. Muchagara muchibatsirwa nasekuru. Vachifuma vachikuonai, vachiswera vachikuonai. Mumboenda kumba kunoona murume. Mm. Kana kumboudza murume kuti uya kuno. Murume wenyu munogona kuudza kuti uya kuno. Iri kairi. Rese riri. Zvinhu zvamusina kupara kana maoko enyu madya enyu sekutaura kwatiri kuita akachena handizvo? Ah, chokwadi handina haana zvirimo asi dai anga ane zvirimo dai kuziva kuti aa ah, chokwadi makaita zvakati kai mm. Manje enyu akachena chose. Chokwadi. Asi ndakuda kuti ndikubatsire kuti ndimburisirei. Ndichaedza nepese pandinogona muchembere weye. Chokwadi. Handiti ndinogona. Oh. Ndichaedza nepese pandinoita sei? Ndinogona sei? Ndikubatsirei. Oh. Tikanga tapedza ipapa. Mm. Dumbu renyu richinge rasirira. Mm. Tozoona kuti akara nehondo dzimwe. Asi dumbu raita sei? Rasirira. Kumeso kwenyu ah, iwe ndinongotangira pandautozva ndongotangira kuti ndavaona Robert masikati mm, ah hanzi Sekuru, maingara vauya kuvati, ah, sekuru, kune mukadzi ari kugomera. Ii, yakumana zvaari sekuru ka. Ii, dziva, manya, ngavauye afa. Huro iyi, chete, yange yakadai. Ii, huro yavo yange yakazvimba. Chokwadi. Ndopanondiratidza kuti ndotoratidza kuzvirikitwa hunopera naye. Ndiro sekuru. Unopera. Handiro. Mune vanhu vakaita zvisina maturusi, zvisina basa. Inge kazvimba kahurenyu, unoziva. Amen. Muri kuzviziva here kuti huro yenyu yange yakazvimba? Kuti huro yenyu yange yakazvimba. Eh, ndiri ndauya ndandichizvinzwa. Ndandichitonge ndaikonwa kunge ndinokonwa kufema. Yange yakadai Robert. Zvondakuratidza kuti iye nehuro futi yabva yazvimba. Handina chandavapa chandavapa ini. Ndanga vati ngavagare vamirire Robert auye. Pandatanga kutekedza madhara angu tiri muno. Ah, tinotenda. Aa, unopona we. Oh, tinotenda. Ziva uchaisa musumo. Tobatsirana kusuma. Totanga kuvapa mishonga. Totanga kuvabvisa pakati. Tione kuti mangwana zvinofamba zvakaita sei. Robert nemuchimupa muchimutsa zvapakati. Kusvikira auya kuno. Owaisa futi pachivhitivhiti. Apa andikurirwa apa. Ah, zviite. Namunonyepa apa. Zviite. Namai vangu shira kudai zvinotaura. Zviite. Ah. Zviite. Ah, zvara. Munorarama mbuya. Tinotenda. Asi kuti kana mararama tisiye vanhu vakadai vanoramba vachikupamhai handikunyeperei Chokwadi. vacharamba vachikupamhai zvakutoda kuti tionane navo kana kuti tigone kuzovadzorera vanzwe kuti kana zvakavari zvinoita sei Chokwadi. zvavari kukutekaidzira izvozvo. Ini ndinotenda nekutsigirana kana kuti nekunzwa shoko kuna Robert kuti ndimi makamutsvagawo Hongu. kuti mupone. Hongu. Ndapota musazondishorerawo mukomana iyeyoyo. Ah, handishori. Ende chokwadi ndinorevesa ruzhinji rweZimbabwe. Hongu. Musazondishorerawo munhu anokubatsirai neanokuyambutsai. Ah, hongu. Nokuti pane pamwe pekuti ehe kune zvimwe zvisingagoneki, kune kwamaendeswa kusingagoneki. Handi munonzwa? Hongu. Mova nekusvipira nemashoko nemazwi. Makuzvivharidzira kupona panzvimbo yekuti munge muchipona. Hongu. Ndinokumbira kuti kana muchinge mazopona, chero kana musina, kana mapona, ndinokumbira kuti musazondishorera mukomana iyeye. Hongu. Nekuti mukomana uyu haaisi svikiro. Isu tisu masvikiro tinokutadzirai. Hongu. Asi kana iye achinge akuunzai padare, haana chaanoziva pamusoro pedare, Hongu. haana chaangafembere pamusoro pemizimu. Asi ndapota musazondishorera munhupi. Iyo. Ndinokumbirisa chose. Hongu. Ndichakubatsirai muchararama, Hongu. muchapona. Hongu. Asi musazondishorerawo mukomana uyu. Hongu. Zvandanzwa zvawanda nati. Ndiro. Ndimwe munondipira mazwi. Handakwanisa kukurukura nhasi. Ndapota. Hongu. Haanawo chaanoziva. Hongu. Mutumowo pasi pedzimbahwe rino. Ari kuedzawo kuti vapenyu vapone. Chokwadi. Ndapota. Muchazotuka nezvamusingazivi. Mozotuka neasina mhaka nemi. Ndapota. Kutadza kwangu regerai kuzomutuka. Kana ini ndinge ndatadza regerai kuzomudini. Kuzomutuka. Vamwe vacho futi vanenge vachiti takatadza, vamwe vacho tikavabvunza kuti iwe unoreva chinhu ichi, ko icho ndakagonera vana, ko icho ndakagonera vana, ko icho ndakagonera vana. Ndapota regai kuzotuka Robert nekuti haana chaanoziva. Hongu. Chake kukutorai achikuunzai kuno, asi mabatiri atinoita haamazivi. Regerai kuzomutuka. Pepu yangu iri kukwira so. Vapwere vanondipangira. Vapwere vanondidii? Vanondipangira. Regera kuzotuka munhu asina mhosva. Zviri nani utuke ani? Hana Ko uyo asina mhosva unomutukirei? kwanzi nasekuru. Avapwere ngavagadzirike ipapo. Vazukuru musatuke mukoma Robert nekuti chavo kutora vazukuru vachiunza kuna nasekuru. Badzi, Chete. regai kuzomutuka. Saka regai kuzovatuka. Chero angauya padare pangu ini muzukuru. Chero angaende kwanzi kwaTasvu handizvo, Eh. chero angaende kwaKaneko, Eh. chero angaende kwaChapura, Eh. chero kwaani mamwe mazita acho handigoni kumadaidza, handizvo. Eh. Regerai kutuka munhu anova nekuti imi mumuzive, haana mhaka panzvimbo ipi iyoyo. Iye chake kukutorai badzi, asi zvatinoshanda nazvo nezvatinoita haazvidii, Haazvizive. Regai kumutuka. Apa ndiri kutotaurira nekuti mhaka vapwere vari kuita miromo yakaresveka. Ndichinzwa vapwere vachitaura kuti haa, sekuru, vapwere venyu nevapwere vekwanhingi nevekwanhingi nevekwanhingi vanoita basa rekusvipa mashoko. Zvinhu hazvigari kusiri kwazvo. Vazukuru ndogara ndichivaudza, zvinhu hazvigari kusiri kwa Kwazvo. Vari kuita basa rekutuka Robert. Robert handiye anotisvika iye. Robert kana akaona ndakabatsira mwana wandakabatsira akapona, ndizvozvo ndo zvaanoitira kuti vapwere vanga vachipinda mukati mematare akasiyana siyana. Zvino ndohwa kuti akatukiwa kumatare akati, akatukwa kumatare akati akati. Manje zvinhu hazvigari kusiri kwazvo. Ha, ndinototaura ipapo. Ndizvozvo. Zvokwadi. Ndizvo. Ndoreva. Ndizvo. Ende chiri chokwadi. Ndizvozvo. Chandoreva, muregererei, handizvo. Handi anoumba matare kuti anoti imi kana makubatsigwa torai gwenzi rakati muzobatsigwa. Hasi isu kana tatadza, tukai isu, mutituke zvokuti dho. Iye siyanai naye nekuti haana chaanoita se ratinobata mukati mematare muno, haarizive, handizvo. Regerai kumutuka. Ini zvokwadi ndinozvireva, mumazuva ati zvinondidumbira, zvinondidumbira zvamune mandipangira, ndozvireva. Ndizvo. Handizvo. Ndizvo. Kuti anotaurwa matu zvine marara, haana chaanotadza. Mwana akaberekwa aine chipo chaakapfumbata mukati memanjeba kuti aendese vapwere kwavanokwanisa kunonunurwa, asi ivo kwavakwanisa kunonunurwa vanoti hauna kununurika. Dzokera ungoti, nhai mukoma Robert we, handina kununurwa kwandakadii Kwandakabatsirwa. Nditsvagirei pamwe ndinonunurwa. Unopona, kwete kusvipa mashoko anopedzisira aane chinefu. Munhu wenyama, munhu wei anorwadziwa, munhu wenyama. Ndapota vapwere vangu, regai kutuka munhu asina zivo, asingazvizivi kuti zvinofamba sei. Regai kumutuka. Anokuratidzai kungoti akanzwa kuti kunobatsirwa vapwere vachipona, asi regai kumutuka. Tukai munhu akubatsira. Enda kwaari umutuke chaizvo kusvikira izwi rako rapera. Uchidii? Chimutuka. Uyu murume uyu siyanai naye, handizvodzira. Ndiroro changamire. Ngavasiyane naye. Ah, ndiroro changamire. Ngavaende vanotuka isu, totenda. Enda kwaTasvotuka, woenda kwaKanengo otuka, woenda kwaNhingo otuka, wouya kwaShumba otuka. Kouya aita sei? Haana chaanoziva. Ndokusafunga kaiko. Wamutuka chero nemudzimu yekwakaitsamwei. Inotsamwa. Kuti ndokumirira kuti ndikuyambutse. Handina kuzoziva hangu zvawaitirwa ikoko, asi ndamirawo pekutanga kuti ndigone kukuyambutsawo, ndichiti vanogona kuyambutsa. Iwe wotuka, mangwana munhu iye anozvotorawo sei mumwoyo make? Ah, inotsamwa. Ha, vazukuru ngavasataure kwavasina kuswera. Ndovachokwadi. Iwe ndichakuyambutsa muzukuru, mauriro awaita naiye ndinokuyambutsa, asi randinoda ini, uchinge wayambuka, taurira vapenyu vaite sei? Vazivi. Vazivi kuti wayambuka. Hongu. Ndichakuyambutsa. Hausati wakufa iwe, uchiri mupenyu iwe. Hongu. Kufa hausati. Hongu. Ndichatanga nhasi kukushanda usiku hwanhasi. Hongu. Ndoda kuti upone. Handizive kuti ndakupfurikidza, asi ndaenda kuramba ndichituka vanhu vanotuka Robert. Zvokwadi, zvokwadi. Aya, Ini vanzwa ndinorwadziwa sekuru. navo kana vanzwa wazvinzwa. Vane nzeve dzekunzwa. Ndikazovadzokorodzera paya, ndinobuda ndichingopopota badzi. Ah, ndanzwa, handisati ndatombozvinzwa hangu kuti kwakune vanodaro. Unozvizivirepi? Ibvai mavataurirawo futi ndimusadaro. Ah, inini- Ndotadza kupona. Inini hamba rese ngatoziva nekutoti ah, vanhu vese vanotondiziva kumumbari mu, saka ne ah, Muchihwengesa zvamunohwengesa. Ndangobatsirwa, hamba rese ingatondibvunza kuti Hanzi makaenda- muchitengesa zvamunotengesa. Ibvai mataurira vapwere vasingazive kuti Imi haikonai kuzotuka Robert, tukai vanhu vakubatsirai vachitadza kubatsirai. Ichokwadi. Tinotendera, tinotambira nemaoko maviri mukatituka. Ichokwadi. Goya anoziva anosvikirwa, ane mudzimu. Hezvo. Handitengesi, ndakatouya manje manje, handitombotengesi, ndogara kumusha. Ndati tukai vapwere. Kuti kana tichinge tabatsirwa regai kushora kana chero tisingati tabatsirwa regai kushora uyu Robert. Ipapa munomushora makagara ipapa. Inini? Ah, handisati ndandisati ndatombovaona. Ndizvo ka? Mabatsirwa paya chamabatsirwa nacho unongoda chako badzi chamunoda. Vangani vandinobatsira chero vari kuzvinzwa variko chero kuchando kuche kunyika ipi vari kuzvinzwa kuti ndiri kutaura kuti handikubatsiri here, asi ingava ndini ndaposha, angava nhinga angava nhinga, chandiri kurwadziwa nacho regai kunditukira Robert. Ngavarege kumutuka, ngavatuke ini zviri nani. Robert haana dambudziko. Tapanzwa sekuru. Kana mazvinzwa zvandataura izvozvo zvonetsa. Ega ndimbopota ndichimbovatsura vazukuru. Muswe yavo inorebesa. Vachiswera vachituka munhu asina mhosva. Isu tisine mhaka. Ameno Robert kana uine mubvunzo webaba. Tiite tichifambidzana nevamwe. Zvino murume anobvuma here, anozvigamuchira here kuti mumboita mazuva maviri kana matatu muri pano? Ah, anobvuma. Okay. Handiti. Umwe ndiye wandatonzwa adziva acho akagara. Oh, dzinza rimwe chete. Anadziva. Mune harangai. Handiti kaya munongomuzivisawo kuti ndio zviri kuti. Nevari Bohera. Munin'ina wati manin'ina enyu vari kupi? KuBohera. Hanzvadzi dziri kupi? KuBohera ikoko. Baba ndo vari kuno, ndo vanga achitombofona. Oh, handiti ka. Muvazivisa vese vavo. Vangu ini. Hezvo, hezvo, hezvo. Ngavauye zvekudai. Vava vari kubasa. Nguri yandau. Hai, ndizvozvo. Muvazivisa kuti ndo kwandave kwaShumba. Shumba vati svikai kuno. Even kana vari kubasa vapedza basa. Ini ndanga ndiri kubasa. Handi manona ndichimhanya. Manona ndakatopiwa chikafu panapa. Ndakada kutofenda. Asi ndatoti aiwa ndasheedzwa uko kuti huyai kune matare. Zvino ndikati haa chimbomirai ndimbodya ndozoita sei. Kana nemiwo motanga kutoridza tsamwa makagara apa. Zvino ndauya kuseni mukomana uya haasati aita sei? Haasati auya. Zvimwe chete zvona baba venyu. Baba ndiri kuno. Sekuru vati huyai kuno. Kana vaine chido chekuti mupone havashaye nguva shomanana yekuzokudongorerai vosangana nachangamire vobva vaita sei? Tine mubvunzo navo. Vodzokera kubasa. Saka zvikashata ndokudedza. Kana naye murume wenyu iye wongouya wangosonzwa kuti zvakamira sei. Wangozivawo futi nekuona kuti ndo pachipatara pamuri pano. Handi munhu akaadhimitwa kuParirenyatwa kuGomo munopaziya. Hama dzinobva dzanzi munouya kuseni masikati kana zorovira kuzoona chi? Naivo vaudziwe kuti onaiwo nguva yekuti asi yekuuya kuzondiona kuchipatara kwandiri. Isi hatichakwanisi kuramba tichingouya kuzokuonai. Takusvitsaiwo chi pano. Tazongomira kuzoti nhasi tarira zvakanaka. Zviri kuita sekutaura kwamaita sekuri aiwa hazvisi kuita. Handiti mazvona. Asi tine chivimbo chekuti munopona. Inini nasekuru hapana zvimwe zvatinokwanisa kuita. Kupona kuri kubva mukutenda kwenyu imimi. Vanogona kukupai guchu remushonga rese muchiridza tsamwa. Ai ndakamboipiwa kwanhingi. Haishandi iyo mute yakangofanana nemuteuro haishandi. Asi kutenda kwenyu ndokunokuporesai vanzvadzi. Makauya makachema. Handi mama kutoti zvinondofa here? Toti aiwa chimbomirai kani, honai kune zviri kuitika munyika umu. Ndakufa makatarisa. Aiwa chimbomirai kani. Handiti mazvo. Asi sekuru vataura kuti hamuite sei? Imi magamuchirwa kuti inini ndiri kuda kuita sei? Ndoda kupona. Ndoda kuita sei? Ndoda kupona. Aiwa munopona. Asi chikumbiro changu udzai hama kwamuri. Vanobva va zvakaita natezvara anotaura. Aiwa. Ndati chikweni. Vana baba vangu. Nani futi? Nehanzvadzi. Nemurume wenyu. Kwana tezvara munovaudza kuti chi? Murume wenyu kana achizoda kuudzawo wekwake ndiye anozoti muroora wenyu akaenda kwaari kubatsirwa. Hongu ndapanzwa. Zvinotendwa izvozvo muchapona manzwa muchembere. Tendai kuna Mwari nevadzimu muchapona. Munoziva kuti musafunga kuti vazukuru mugouya nematambudziko kudare moti tinotamba nawo. Kune rimwe dambudziko rekuti ukariona chero ivo mudzimu unomboda kuchema asi ini sedzviti misodzi haidonhi asi anonyatsondiongorora anoona kuti a hombarume yabatikana apa zvinooneka kune vanondiziva zvinorwadza hakuna chinhu chakaoma sekurarama sezvamakaita asi ini ndinotenda matendero angu kuti ndinotenda Robert kuti akwanisa kuita chido chekuti munge muchitsikira padare muchinge muchipona mashoko ataura kwamuri nendinomatenda ponai ruzhinji rwozoziva kuti makapona ndinotenda chose dzimwe nyaya tichataura zvedu nekuti ini kandada kuvhiringidza zvishuwa ndichavhiringidza asi ndichazovhiringidza mumashure mekunge mapona ndakuita uyanga manje ipapo ndinoenda kuita uyanga asi mumashure mekunge ndadii mapona ndoda kutoziva kuti nhasi marara sei nhasi zuva ranhasi ndopandotanga kushandai nokuti handiri kuti mundifire muri pano ndinotanga kushandai nhasi panomuka zuva remangwana Robert anenge achiudzwa zvamira sei maapapi chii chiri kuitika kusvikira amaitawo zvakanaka ndinotenda ndinotenda chose ndinotenda chaizvo Slymedia TV, building bridges.